iro jongo iro ndibhudhi. Munoswera pano muchidzingirirana nare. Iri ndiri kutongomirira kuti richaise. Ibotai. Smart. Handi kunorohwa foma here kukoti. Iwe. Rakarofu. Sunje kwa Sizzla. Irosi. Asitoda ubuda shama. Irisini ridaya vangosiyana naro sini. Apare black cheche. Aiyo, harira totorwa rakatonzi uya nejongo iri black. Jongo dema. Rine musoro mutsvuku. Iro. Arisitoda ubuda gate. Arisitoda. Neyuko. Iro. Budi. Ndi budi wenya. Iro richitoya kuvanhu. Taurai nayo zvakanaka kuti kule. Ritoya kuno manje. Ruda kuno chama. Ruda kutotengerwa supa. Jongo pakoti. Pakwekwe koti iro jongo. Senena. Unamuda muri.